Mhuri yeZimbabwe aiwa kwazovhurwa hombe kumasoja apo pakunoino kuti kuna army general aiwa anonzi aresign but obva aramba kuti kozwa payangoburitsa nhau ichiti aiwa kuna army general aiwa vasina kuteerera mashoko ekuti aiwa ngavasiye basa. Mhuri yeZimbabwe wabva vanoti amasoja anenge ava kujamwa. Sati tamuendera mberi nenyaya iyi awandokurudzira bva wasubscribe wolaika wotina on the bell icon kuti rambochiona maupdates andokupa pano paZim News Live. Nekuti mhuri yeZimbabwe tinoona kuti vanhu vekozwa kana kuti Children of Zimbabwe War Veterans Association vanenge vachiposta Valerio Sibanda voti he was forced to resign but he refused kuitiswa chibaba ichi. Saka mashoko anoitekwa navanhu vekozwa achiti aiwa Valerio Sibanda aiwa akafuriswa kuti aresign asiye post yaanayo kuita army general sezvamunoziva kuti ndiye akapinda after chiwenga aiwa apromotiwa achinoita VP. Mhuri yeZimbabwe tinoona kuti vanhu vanenge vachipindura vachiti aiwa next Zim president vachiti anogona kuita next Zim president akaramba nenharo